Mwari edari nyayengo ripo chete. Wano yoko wa mandisi kufamu dara wangu inachi turimpeni. Jamuto wana zato daisoka. Andi mkona mdara wangu isusu noti protoko yana baba ndito. Ndikanda kutarua baba wani. Hakuna baba wangu anuenda utarongwe babamu. Shakango fana ipa baba andi mkona. Inina andi sikurama. Kuli baba wangu wakaromba. Kana kutichi. Ndi kutu wala tizita. Ndozo naka wangu watawira. Wana baba zita na bula ndera baba wangu. Chandaa kukukumbirai. Na kukumbirai timese eze efemiri. Ngati ungane apa. Andi so. Taungana. Tochione sana kuti right. Laiti zita taenda kutaka pana. Tova ta chenisa sabi chenisa watai kwa isuwa shoma. Tova ta zoti unakaromba chokwa dipana pandi Misheck Mandisi. Tavu zoti chikombo cha Misheck Mandisi kashi badala. Kana yu kata unamari. Haizi mosho. Andi Misheck kakasi ya bele kawana. Anditi. Andi kakasi ya bele kawana. Imimi tau kudai sana baba kuti mudrive nye ii. Mchiti wana todi. Anditi nema device. Sekuti ni ndata ura. Hapana kambo kisa send. Rekuenda uko. Kana kuna chii. Hapwa wese. Asiwana hii. Ndata mbuzika kuti saka ndo itasi. Reka nimbo kubachire. Mwanangu. Saka ndatu ura uti nini gana mungi kwa. Reka nimbo kubachire. Kwa peta peta wese kana nduwa nere mabuti. Hamani. Aramba na itasi. Ashina juturu senza bachire. Reka nimbo kubachire. Reka nimbo kubachire. Fungwa ya kwenye. Gazi gani. Kukubachire neko kuti. Kana vine shua ya kuti baba wako yewe Misheck ndi akaenda kuromba. Saka ndiwe zvimwanacho. Shokati kacho hatina because hawasikuungana kuti chimwe. Muri iri kuramba. Mekune muri yake wa kuramba kuti baba wedu handebe akonza kuti. Tinonzwa sei muri kuramba kuti. Saka muri ndiri kuramba kuti sei. Kumbi mazvita. Iwe iwe ka. Tione kupedzana uyi. Iwe iwe ndo kumure. Iwe iwe ndo kumure wana wa Misheck ndo wa kumure kwa store. Wazali wa wana baba wacho eh ndio kumule sasa hazina mosha baba hazina baba wacho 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 Vada vaso daizwa ni baba posha udawi ya mumba vara mbarigo. Kwa zaini saka ninda kusanangura. Angoti nindu takwende pi? Nda kumbaba mtani zape. Baba posha vada kakusanangura nyaya. Mafambire daida ipi? Dutu anangura mkuma wake ui? Dutu anangura mkuma wake ui. Ganga ui. Saka. Iye ui. Tulutanangura odaro. Baba posha kwa mbwere nani. Ui ba ui. Tudashi ya kabadi. Saka baso mungas kwa nyaya ya kusanangura. Muruz gwere. Pedada baba posha panga usanangura nyaga. Sanangura angu, iyo mozo ya sanangura o. Apopo shanga usanangura nyaye. Iya kafa hapi nda mumba kuchipa kunze kwa angari kuya. Kwa mdara nyarara. Nyarara mdara nindi tau. Nyarara. Bopo shanga nyarara. Chita uraje, vendati chita uraje mdara nyarara. Kwa meni nindati nyarara. Meni nindati nyarara. Nipa nda nyarara. Oni asasina kuya ba uya uyu. Akafa hati mdara uyu. Baba tinashe, tauraje. Baba mnini ama nini waru nyariza. Kutuwa sata ureba iwa utaure. Chita ura. Jangan sendiri, di mana itu mereka story kuasa. Dia. Kamu sudah ada. Mana kita sendiri? Untuk ibadat ibu ibu, cukupnya sahaja ni awak. Cukup mili tahu cukup. Kamu sudah ni awak nunggal. Iwe, di ni nak bunga untuk lima nama Misheck. Jadi macam sweet. Ukade unde, lima nama Misheck. Saka Misheck ini akan untuk kau story. Saka petanya ya bobo. Baba rega ndi kutawa ina ndisini mukomana mukuru murundi. Hazina mhosa ndana mukoma wako. Mirai munze baba mukatonga wangu. Saka vaona baba majistara kabuda. Ndakabvunza baba story nini. Vamutoreka ni mdara. Ndakabvunza baba story tese tirimo. Ndibunga wakatotona tirimo. Ndikati baba story. Wari perono anoya kozoromba kana apa. Wanyorosa master womone. Akandipindura kuti chaizvo. Ndati saka ndondiziwo kuti Misheck uyu akafa here wamurutaura mubhuku menyu kana kuti mupenyu. Nekuti nini chanda kuziva. Wana baba kwa idai mawe ya metuona mandisi wacho makapana. Dikati tutuwa dika pane wa ramba. Shukati po iye muna anu rambi hika na asina utura mshonga pamba pangu pana. Asine nyimba izuri kaiti famine dare. Iwe iwa watu ulimu wana wa Misheck hiyo. Saka iya apumaka sika ya story. Ana utare rutumuna wakasika pana hapa ni Misheck. Iye, akata wana kuti zita rimu hukumangu. Mune tare kuti Misheck. Ndiye Misheck. Tipa ta kufunza. Kuti Misheck wacho waka itasei kwa nza. Asi Misheck wacho ndiko na limpenyu. Makapana erabu. Kwa ina mdara Badara $50, banda badara $50 ndini. Mwende kuunganiza na mandisi metse, ndutume wanu wangu, ikoku. Kuzoke na ndopata wana mdara, waka vawaramba futi, kuungana wanu. Saka ndopata ndichaganari babu wangu tino badara. Kwa wana badara, zita ziwa wangu. Apa nukezampore fila uti ndini,
inini. Wana mprofita wa waka enda mprofita wa waka enda mprofita. Ndeka mprofita wa chaari panapa. Nyaye waka ishamba zia kuna anuweze kwenye haraunda yese. Apana singa jiziba uti mnanga chizi. Jinda ka ureya mwana jini ni. I was told that I was going to be a good person. Ende wakazotaura wakati wauya panapa hapana hapana ndirikuona akaromba papi pano right dai panga kuri kunzi baba awa wanga wakatora kwa story story anga asina mukana yekuwa uiga nekuti wana mandisi wauya kubudikidza nedambudzi aibva avataurira nguva ipi nguva iyoyo zvekuti hawo mumusha kana kuti wakafamba uchizoda izvazve musha hakuna musha usina chi usina mare warewa tichitsvaga ba asi isusu pakubudirwa kwao pachokwadi wauya nemupurisa wamambo zvakanzi Misheck akauya pano akatora dumwara akatora papi pano asi kwaenda ibwa ndokwakazoenda chi azvizo modina kidzaba asi ndiri kuti inini story zvakaita ari kuti wana mandisi uyu mwana uyu uya akati ndinofunga kuti mamunhu achongete Stora kati, tema, tema. Kutara kuti mbuzi ya shira mazayai. Ashwini ni waziri. Imeme dai uyanga ni mwananga da kuwe koro wangazi ya kema msinga miri kuita babe. Hati ni ngomira. Tiketi saka ndimishu wana mandisu asho. Uyati mwana kushibata na uyesha sosara ito babu wana wenyu. Saka wakazi wese wana mandisu asho chichu ya imese papi. Panjimbo, mwiche mbese bunipai, panjimbo. Saka... Wai ndiba ndawa kumbirira kuti wanova nekuti pauri kutaura kuti washamirira kubuda kwemudzimu kumirira kubuda kwa story kwemudzimu panenge pane wakriwa mukaona paumba penyu mombe ziri kuita ziva kuti wana ari kupfa nyombo ziri kubva mukaona izvo zvisimuita ba mombe dzizvudini ziri kubva bodzi zvini zvezvi zvimoda chi saka kuti tingoda wakashinga pakuromba tingoda wakavarobini kushinga pakuromba asi ana problem ba because Ari kuti ini ndiri satani asi muri kuya kuna satani. Kuna mwari hamusuke na ngei. Makaramba mdzimu yenyu. Mwiva mata haiti, bava mata ya ishika. Saka kana mata uri hoka, msaizu ite uti tipero zhivu, haba zhivu zhacho. Saka mandisi ni anababu wake, wari kungonzi, ngawa uye uku. $50 ya waka siya ndiye kunyaratu wawo kutipasaba iwe munu. Basaka amenoti geshe nguwe kati. Asi $50 ika fura, isa tipuwa ndi waba parutanga uchai wakwe wano. Leuti itaka kumbira nge $50. Saka wari kunzi nga wawuye, saka uya asugona basaka mambo. Changa mire sa unyama, nyarombera. Sunga iwe na mandisi wese waende kwa story uko. Waende wese kwa na story, ne wabona mato wachi wawo. Bozi wakava mundiro emudzi. Wese wakateme wanyora ndona mbuyo wawasa tona mataba. Wanazo. Muna angora mba pa ila mba iya kate miwanyora ni mbuyo shini mewasheka. Angu kwa nisiba boza haruto mwanyero pa shini mkati. Sa wese o, ngosu mwe, msasu mzebo kukoba mtana. Msasu mzebo kukoba, msue mendo kwa mamuru dagiswane uyu. Amuna ula mba kumadoro kuti usani dagise ba, chengita maritendo pa mbosu. Mirai! Mirai! Ayo bakata ya duzi kwa kuti kumadoro, mirai! Ndikuta amuna ula mba pa kuti chengita maritendo pa mwe, tendo ulipa mwosa. Kula tika kukwenzi wako uti mwananyano kuna kwa mika. Saka, dinesho, ndita kutaura. Mirai! Ndiri kuti inini kuti nyai peri. Sora reke kukumbuka. Hari ya karamba kusara ila usara uko. Noti isi gini chaka saiwa. Mambo. Ipai sunga we sao wende kwa story. Kana waramba kwenye kwa story. Unza hii story kuti aruda shunu shingani. Munyore pepa ini executive. Maka ino iti shi? Kapepa kaya kano executive shi? Lofara because my major street man. Dora ye executive paper ye kwenda kotora zvinhu zvirudi ani story. Sa story. Mombe 6 is omuruda nyora executive paper sitowe by force. Tisati zvowe zvowe ba. Tofanwa kunzwanana kana tichitaura. Mwana uya ane chichemo. Akurukura chichemo chake chese machinga. Ndofunga mugera apa murutetekera nauya taurwa nemwana. Ari urwadzikana. Ni mwe wake uchipisa kana kuri achaiko havi
Andimaona. Saka tiri kuti wewe mpwere. Sokora kora wataura. Tari gamchira. Tuda kuti mure kwa Mandisi yacho yese iri panapa. Munofana kukokorodzana mese. Aramba kubuda ndiye atinopa mhosva. Aramba kubuda ndiye atinopa chi mhosva. Ndekuti waramba ruzhinji rwauya chakupa kuti usare chi kuda kutiperere pamusana pako. Usina kunyota ishoko kuti munhu wese kwa Mandisi nyangwe andowe chirema mutakurei muende naye pastore.